Thomas Production. Umbanya ufunge jijisombonya chipira kama ngoma ndichiranga ndini closer man. Aya yambozimbiza mavia zangu ndichinyatsokaya mangoma angu ndichidaya closer mani azviita kuna venyu vamanga magaraza uya vamaimbodisa zita rake anonzi Kiloza pasamazi mangoma amapisa pese vanofarira ngoma dzangu vanofarira chese chandobata vanomira nenu chero zvashata pese vanofarira ngoma dzangu vanofarira chese chandobata vanomira neni chero zvashata munhu wese pulo ndiri pasamazi rekodzi mangoma ini ndini muridzi mugeto mava nemaradzi asi ndichava muparidzi kune vaimbondipikisa vachida kundiurayisa vana vavaindijipisa nhasi ndivo vanovondisimbisa ngoma dzichirohwa ndati bhora riya razokohwa chero muka nditi ndinobohwa ngoma dzicharohwa kutosvika kwamurehwa pese vanofarira ngoma dzangu vanofarira chese chandobata vanomira nenu chero zvashata pese vanofarira ngoma dzangu vanofarira chese chandobata vanomira neni chero zvashata munhu wese pulo machona mandaro mazezoro mandebele magoza mazulu mazwana masoto matsonga vana mulebanjo malawi ndichisimbisa mahazela ndichisimbisa vanodanana achiri kadzinenerera mwari vekudenga vatungamire pese vanofarira ngoma dzangu vanofarira chese chandobata vanomira nenu chero zvashata pese vanofarira ngoma dzangu vanofarira chese chandobata vanomira neni chero zvashata munhu wese pulo ndiri pasamazi rekodzi mangoma ini ndini muridzi mugeto mava nemaradzi asi ndichava muparidzi kune vaimbondipikisa vachida kundiurayisa vana vavaindijipisa nhasi ndivo vanovondisimbisa ngoma dzichirohwa ndati bhora riya razokohwa chero muka nditi ndinobohwa ngoma dzicharohwa kutosvika kwamurehwa pese vanofarira ngoma dzangu vanofarira chese chandobata vanomira nenu chero zvashata pese vanofarira ngoma dzangu vanofarira chese chandobata vanomira neni chero zvashata munhu wese pulo samasi aurambe rekodzi atorova marekodzi kubudira kumuzanzi.